chipfeko chemudzimai chipfeko chemudzimai ichi chirapa ichichi kuti chibharira kunga tichiita uku kubharira kukusunga akatouya muzukuru iyeye nde atori mhiri yemakungwa akatokwira tega akati sekuru ndauya ndanetseka nemadzimai sikatouya nechipfeko akauya nacho saka zvinika kuti siyane mbichana masungira andaita apa nemasungira andikaita apa zvinika kuti siyane asi chazvisanangura futi kuti vazvinzwe ndo mafambiro azvo zvinhu zvacho zvinofamba zvakadaro nokuti tinoda kuti vanhu vatsige vange vachiita chinhu chimwe chete nekuti pakupfimbana wandida he ndakuda he wandida he right tawirirana unozochamba sei kuendawo kunyanya kuvakadzi koko futi right chipfeko ichi ndechemukadzi anditi pakati nepakati pechipfeko ichi ndo patitanga kuisa mishonga pakati nepakati pechipfeko zvasiyana nezvataita pamunhu rume apa taenda kumunhukadzi taisa pakati nepakati pechipfeko anditi tapedza kudaro tichatora futi mushonga wedu uya uyu unonge uchirevera kuti mudzimai wona mukushava kwandinoita wanditi gutsikana nezvandinenge ndashava ndingave ndaona sendi ndaona chakati gutsikana ndo zvandapiwawo kumhepo nevadzimu vangu namusika vanhu patinonamata midzimu tinoisuma kuti ende munozvisitsirawo kuna musika vanhu anditi panapa tinoda kuti tibvarure panapa pane donje rinobuda mukati umu ndo nhau dzimwe dziripo dziri kunyanya kuitika kazhinji muwanano dzatiridzi dziri kunetsa asi kazhinji kazhinji kana munhu chaimu unoona unongedzwa asi hapana ndo matare tinongoita tinei kuti uraani kanani panapa nditi taisa takadaro apa mishonga iyi anditi tapedza kudaro mukadzi murume kuya kwakaita nechipfeko ichi anditi pandatanga ndaisa mushonga pasi patori nembeu yemukadzi nemurume kusangana kwavakaita mimba huru mbeu iyoyo ndo inozoita kuti munhu anzi akasungwa saka uyo akauya nechipfeko mbeu iyo haishaiki apa futi haishaiki ndo mafambiro azvinoita azvinoita nditi tabva ipapo tinozoisawo kupedzisira uno uyo wandaisa mukatarisa oneka kupenya kwaunoita so asi uri mutema oneka kupenya kwaunoita tochitora panapa nditi sabata panapa tadzuka panapa tasunga panapa mudzimai iyoyo ari kusungwa murume ari kusungwawo mudzimai wake ari mhiri uko nenhau idzodzodzo dziri kunetsa muwanano takada kuzvibudisa zvipfeko izvi zvakawandisa tikada kuzvisa apa ka animaona saka munotaura kana mukasunga zvimwe munosara nazvo zvimwe vazukuru vanogona kuenda nazvo kazhinji muzukuru mumwe anokwanisa kutaura kuti sekuru ndisungirei mosara nazvo akanga anzwa sisi ari kwaari anoti sekuru sunungurai anongofona kweta mumwe anenge ari mhiri wekuti randori sekuru ndoita sei ndiri mhiri chinhu chiuye chinonetsa pane machira anotengeswa ipapo tinenge taakuita zvinenge zvine uroiroi kuti tione mbeu yababa kana amai apa panoshanda makona ipapo
zikama zikama mukadzi auya iwe urimira chera wauya panapa nechikonzero chekuti murume ari kuneseka newe nezvikonzero zvinoti iwe uri kuita gumbo gumbo panze. Iwe wauya kana uri ana Sibanda ana Piri vamwe ndo kuMalawi wauya ukuita zvakati nezvinoti kwete anamera moyo wauya uri kuita zvinoti nezvinoti rudzi rawo ragara rakachiviwa nepasi kumvura uku. Saka tine mamwe maitiro atinoita. Wauya iwewe murume auya kudari wetsvimbo wako ati iwewe uri kuita zvakati. Saka ndakusunga kubva nhasi usafa wakaita chi zvaunoita izvozvo ugutsikane nemurume wako. Saka apa pakaoma apa. Kuoma kunoita panapa manje ndepekuti iwewe ukauya ukati uda kusangana nemudzimai uya pamwe pacho vamwe vanoti anosangana noruvare achakwanisa kwanasika rudzi. Pamwe pacho mumwe anoti ndasangana nemudzimai ndikuda kuita zvandoita mutezo wake haukwanisi kuita izvozvo. Patokwanisi kuita izvozvo zvinotozomuvhiringidza futi kwaanoenda kwaanenge akuenda zvotomuvhiringidza futi kuburikidza nekuti mhiko iyi yasungwa kai ndo kazhinji kazvinoita. Kwete vamwe vanoti akanga asangana nemurume zvoda kuti mubate ipapo. Panapa manje tinouti tinoshandisa gona ratinaro panapa ichi rine buri pakati apa tikarishandisa panapa tinoisa chipfeko chiya panapa ndo pakati pesikarudzi. Totaura zvetinotaura uyo akanga auya tinoita unonzi mudima mupanda njovu. Tinoshandisa dzimwe mhuka dzetinotora ipapo dzatinoti ndofunga vamwe vanoti gora vamwe vanoti munhu ebere zvinotaurwa pakasiyana. Asi tine mashandisiro atinoita kuti iwewe kana ukanga uri kubva uri kubasa unotonyumwa wega kuti kumba uko unenge kune zvakuitika. Asi uchinyumwa kudaroka uri kutoziva kuti une central lock yekuti ariko kumba kwacho haana futi zvaanokwanisa kuita zvakwanisa kuita. Paanoda kuti vaite zvavanoita iwe uchisvikawo ipapo ndo mashandisiro atinozviita. Saka kumurume tinoti enda noviga kana kuviga mumba kucherera pamba kana kuyeredza. Asi kuvarume manje vanotaura kuti sekuru nguva yareba ndofunga ndakamboedza kusenza musenzo uyu ndikaita mushando uyu asi zvina zvinondimirira mushe. Wafungei? Ndafunga kuti murume wacho iye ari kufambidzana nemudzimai wangu obva afira papi? Obva afira ipapo. Mumwe anogona kuuya ndafungidzira kuti iye wacho ari kusangana nemudzimai wangu ndikamuona ondiri panomuregerera. Mumwewo ane pfungwa dzaanadzo. Mumwewo sekuru handichada ndakuda kuti pamunomusunga achionana nemunhu wake pavanosangana iye mudzimai nemunhu wake obva afira ipapo. Mumwe anoti mudzimai obva afira ipapo. Dzapfungwawo dzivarume kuburikidza nemukurwadziwa pakushava nokuti kutsvaga kwavo vanenge vachiita kumwe kwacho kunenge kwakatooma. Zvinopawo futi kurwadza kuripo kumadzimai futi kune kurwadza futi kuripo kokuti tinogona kusangana muwanano. Handiti tasangana muwanano isusu hatina kana chatinacho tiri kunetseka. Vadzimu vodzisanganisa kuita chinhu chimwe chete tochitanga kusumuka tiri tese. Pamwe pacho zimu remukadzi rinogona kutotungamira kusumuka. Mukadzi ndiye anokwanisa kuti wana pekushava kana kuwana zvaanenge aita ochisumudzawo mumwe wake. Mumwe wake ochisumuka asumuka mukufamba umu ochiona uya vaakamusumudza asi sina basa kwaari oti chirega ndichienda uko. Zvimwe zvezvinhu zvokuti futi mudzimai anogona kubatikana kusvika pakuti mudzimai iye ari kufambidzana newetsvimbo wangu ndoda kuti afe. Zvinoitika futi